Ukaona uri mukadzi akapfeka hijabu sekupfeka kwamakaita ari kuteerera mashoko andiri kutaura pano muchisekerera sekasekerero kamuri kuita uchiramba kuti barika riripo. You have to question your faith. Nemhaka yekuti vanhu vazhinji isusu kunyanyanyanya mamuslims tiri vanhu vanorarama mune zvinhu zvatiri kutaura nezvazvo zuva ranhasi. But something very interesting, my honorable sheikh, my ustad Mufti Asali pavanga vachitaura apa vabvunza a question kwatiri tose. What was the question? Naimi vakadzi imi munoida here Islam yenyu? Mati kudini? Munoteedzera here zvese zviri muchitendero chenyu cheIslam? Vachibva vazobvunza kuti nebarika here? Mati kudini? Kana wafunga kupinda muchitendero cheIslam, pinda zvakazara. Vabvunza nyaya yebarika. Vaifanirwa kunge vabvunza futi kuti saka pahijabu ipapa munogara here makakavha semakavhira makaita nhasi, kana kuti makakavha nhasi because it's an Islamic day, open day, kana kuti pamunenge muri kumba kwenyu mune time dzamunomboti nhasi ndakaleza inini saka regai ndimboita yese. Varipo zvakare vanoita sei? Vari kurarama kalife ikako. Saka ndiri kuti kudini? Kana wafunga kupinda muIslam, Islam inotaura kuti udkhulu fi silmi kafa. Pinda muIslam zvakaita sei? Zvakazara. You know, the Arabic language is so rich in such a way yekuti ndikada kunyatsotsanangudza the word rokuti ibada ndokwanisa kutoita kutonyora 5 pages 10 pages ndira kutsanangudza chiko chinombodzi ibada. So now chinombodzi ibada it is broader than praying in the mosque. Kuna mata kwacho kuko kwatiri kutaura isusu it's beyond kuuya tichimira apa kwatiri kuita. Why? Because icho chinhu chinonzi ibada, chinhu chinonzi kunamata, ndicho chinhu chatinotenda kuti patichasiyana nenyika ino takunosangana naMwari, it will be the first thing to be asked in Allah. Chinhu chekutanga chatichabvunzwa isusu naMwari tasiyana nenyika ino, tafa taora takumira pamberi paMwari atibvunza, achataka kutibvunza kuti iwo matoto iwe ndakakupa 50 years dzaukararama panyika iwewe, ndakupa 50 years dzaukararama panyika iwewe, mukanamata kangani kubva patime yawakatanga kuziva kuti unofanira kunamata? Ndipo muchaona kuti pachange paine kugeda kwemeno. Why? Because chinhu chinonzi ibada hakusi kungomira chete apa. Vanhu vakawanda tinorasika kuti kunamata tichibuda muno mizvezvo. Handi nhasi taita Friday, tanamata Friday yedu, taita maswala edu, tagwadama, tasumuka, taita sei, tichabuda toenda, taenda kwatiri kuenda ikoko. You will notice kuti tichasangana nechinhu chinonzi kunamata futi musi weFriday next week. Tinomboreve iko kunamata ikoko. Kunamata ibada sekutaura kwandaita, we can say kuti is to worship Allah subhanahu wa ta'ala. Kunamata tinogona zvakare kutaura kuti speaking good to your brother is ibada, uri kunamata. Wishing good for the next person is ibada. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. You will never be a true believer in your life until yuhibba li akhihi wa shuwira, or you love for your brother, the next brother, ma yuhibbu li nafsihi. Zvinhu izvo zvaunozvishuwira iwewe pachezvako is another way of worship. So now you will see kuti iwewe waona mumwe munhu ari panze apo ari kufamba achiita zvaari kuita, akabata lofu rechingwa ari kufamba, ichi chimwana chaAdhamu chotanga kuita godo. You are going contrary mukunamata. It means you are diverting from the way nenzira dzaukapiwa naMwari wewe, zvichireva kuti kutoita godo it's contrary to something that we call worship. Patinenge tichiri tikuenda kunonamata,
iwe uri kuzara negodo mukati mehana yako, it means you are going against chinhu chinonzi kunamata. Again, Allah is going to ask you about that. Saka kunamata kuuya uchizvipira pamberi paMwari, uchiita zvinhu zvakanaka, uchiteedzera matsimba atakapiwa naNabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam nenzira dzavakatidzidzisa nadzo isusu kuti imi semamuslims muchange muchinamata like this, like this, like this. Iyoyo nzira yatakapiwa naNabii Muhammad tikaiteedzera isusu, it means we have attained the true meaning of ibada. Tadzadzisa the true meaning kana kuti kukosha kwekunzwisisa kwechinhu chinonzi kunamata mukati meupenyu hwedu. Therefore tichaenda isusu pamaforms echinhu chinonzi ibada. Now muchaona imimi kuti mangani maforms eibada kana kuti maways ekunamata nawo mangani. My honorable Sheikh Mufti Asali vatitaurira isusu kuti sema Muslims, I want to confine myself per 5 pillars to Islam. Ndedzipi? It's a form of ibada. Ma forms ya ibada. Ma 5 pillars of Islam kutotenda kuti kuna Mwari one, hakuna umwe munhu anofanirwa kunge achinamata. Ukaona uri mukadzi akapfeka hijabu sekupfeka kwamakaita uko, ari kuteerera mashoko andiri kutaura pano, muchisekerera sekasekerera kamuri kuita, uchiramba kuti barika riripo, you have to question your faith. That's number one. Ukaona zvakare uri mumuslim akagara muno masjid ari kuteerera zvandiri kutaura, achitenda kuti iye pache zvake mumuslim, achingopfeka hijabu mapfekero amakaita aya vakadzi kunyanya, pamuri kuya kuchechi, pamunobuda musiya, you have to question your faith. Ziva kuti kunamata kwako kuri kugedageda. Why? Because Quran rakatotudza kudhara udkhulu fi silmi kafa. You are not forced. Hausomanikidziro, but kana wapinda pinda nechi zvakazara. Why? Because ndiyo Islam yacho. Vacho vari muIslam wacho, we are not following our own Quran. Sheikh vataura panapa. If you notice, I'm repeating what Sheikh said. Vataura kuti manani Muslims vakawanda, they normally think kuti isusu tiri vanhu veviolence. Anoziva. You know why? It's because unhu hwedu hausi kuenderana nezviri mudzidziso yedu. Dai isusu taidzamisa pfungwa dzedu, todzidza sekudzidza kwatinofanira kunge tichiita, toteera Qur'ani. Wallahi, to those people that are not Muslims today, if you are to read the translation of that Quran, I'm 100% sure you will never find a place in the Quran inokudza kuti vakadzi vanofanira kurohwa nevarume. You will never find again a portion inotaura kuti varume endai munorwisa vanhu kana kuti endai munobhomba vanhu for you to have success. You will never find it in there. But now the question, or rather $1 million question, iripo ndekuti nemhaka yei tiri kuitwa affiliate nezvinhu zvakaita kunge izvi. It's because pakati pedu isusu tiri vanhu vasiri kuverenga Qur'ani, tisiri kurinzwisisa, tobva taenda zvakare kupi kumberi. So now these are the forms of the Quran. Zvekuita sekunamata. Ndati kutenda muna Allah nokutenda muna Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabva ipapo muchaona kuti kune chinhu chinonzi zakati, kune chinhu chinonzi chi song in the month of Ramadan, pane chinhu chinonzi kuenda kuHajj ku Saudi Arabia, tichinotenderera, tichinoita all those rituals. All these are forms of worship. Inzira dzekuita sei dzekunamata nadzo kunamata Allah subhanahu wa ta'ala. So ndizvo zvirimo mukati mekurarama kwedu. Tine zvimwe zvinhu zvisiri pama 5 pillars of Islam. Ndezvipi? Islam inotikurudzira isusu kuita zvinhu zvakanaka. Kungoita chinhu chakanaka, so you are staying with your neighbor. Neighbor yako iripa next to you. Haasi mumuslim. It is your right kuti paunobika sadza nenyama kumba kwedu, amai ngavabike supu yakawanda. If you think not to give them 3 pieces of meat, the extra, vapeiwo supu so that at least they can taste. That's what Islam teaches us. And ndisikuziva kuti why ndambotaura nyaya dzegodo pekutanga.
You know, ukatanga wena chinonzi godo, you die quickly. Because unogona kutotadza kupa ma neighbors just a piece of meat. Muchaona imini kuti ndambokota a hadith saying a prophet kuti aumbofa wakava mutendi wechokwadi kudzamara washuwira your own brother zvinhu zvauri kuzishuwira iwewe. Saka now ndichikonkuluda zvandiri kutaura zvese izvi, your intention and sincerity in everything that you do in your life, if they are done for the sake of Allah, it means everything is ibadah. Ndikabuda panapa inini ndineka Honda Fit kangwa ndiri kuenda kutown andiwanzopaireta ndangoonao tu vanhu vasiri mamuslims ndongoti apinda. Intention yangu ndeye kwete 50 cents ngopinda ichikuenda kwandiri kuenda because ndagara ndiri kuenda ikoko. Ndikasvika inini mutown ndikavaburutsa without them paying. As long as my intention was to please God, it becomes a form of worship. Waona munhu ari kutambura parodi apo akatambura chitsapo chake ari kutadza kuda kuchiisa pamusoro pake apo, you say kuti hey, amai vari kutambura ndingaite sei? Regai ndivabatsire nini ndiise chitsapo chechimusoro mavo. Uchida kufadza Allah, it becomes a form of worship. To conclude again, why am I saying all these things? It's because Allah subhanahu wa ta'ala is giving us an opportunity, just one opportunity, for us to go to paradise. Because He knows we are sinners. He knows we do not trust Allah subhanahu wa ta'ala. Saka akaita kuti everything that we do, if we do it for Allah, it becomes a form of worship. Dai Allah subhanahu wa ta'ala vavhura hana dzedu, vavhura njere dzedu, vaita kuti isusu tive tiri vanhu vakakwanisa kutora chitendero ichi chatakapiwa naAllah subhanahu wa ta'ala, so that vasiri muchitendero chedina reIslam havarasike, vanokwanisa. Because these people, they don't read Quran, man. They don't know how to read Quran and they don't want to read Quran. Vanotarisa unhu wedu kuti izvi tazviona ndo Islam. Osama bin Laden akabomba matowers 20 hours. This and that. Those are vanoita vanhu ivavai havachatarisa kuti who was Osama bin Laden. Aita nezve alright, ngatiti yakabomba. Is that the teaching of Islam? American what it was his own pfungwa dzake nezvinhu zvaari kuda. Hapana achatarisa zvese izvozvo. Anongotarisa kuti anga akapfeka mukanjo, anga akapfeka chisoti, ndiri kuti kudini. Kana takapfeka mupfekero watakaita unhu watinofanira kunge tichiita ngauve uri unhu wechechi, because this represents chitendero chedu chedina reIslam. Vanotiona isusu vanotiona kunge titori mamuslims at that particular time. Tikangobvisa izvi watanga kupfekereka, hapana anobotaura kuti mamuslims aita zvakadai so. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.